Jesu, makatendeka, makatendeka, Jesu, makatendeka, Jesu, mazuva nemazuva makatendeka, Jesu, makatendeka, makatendeka, Jesu, makatendeka, Jesu, mazuva nemazuva makatendeka, Jesu, makatendeka, makatendeka, Jesu, makatendeka, Jesu, mazuva nemazuva makatendeka, Jesu, you are faithful, Heavenly Lord, you are faithful, oh Lord, every day and every hour you are faithful, oh Lord, you are faithful, you are faithful, Heavenly Lord, you are faithful, oh Lord, every day and every hour you are faithful, oh Lord, makatendeka, makatendeka, Jesu, makatendeka, Jesu, mazuva nemazuva makatendeka, Jesu. Maswera sei, maswera sei, maswera sei, maswera sei, maswera sei, guys, maswera sei? Right, I hope maswera zvakanaka. Taswera munyama, maswera munyasha, nyama nemweya zviri pamwe chete. The fact yekuti hapana munhu ambotifonera achiti ndakakwafiwa kana kuti ndazotsikwa nemotikari kana ndaita accident, toda kutenda Mwari nekuti, guys, zvakare hakusi kugona kwako kana kungwara kwako kuti zuva ranhasi risvike parasvika apa. Uri mutsvene kuenda kwawabuda uchinokwira ngoro yomoto inove transport yaunoshandisa, ingava yako, ingava public transport, uchienda kwaunga uchienda nekudzoka mumba zvakanaka, ukabika ukatadza kana kudhukirwa nestofu, ukapinda pakawanda, ukasuka ukatadza kana kupiswa nemvura, ukasvika panguva ino uri pano, zvinotaridza ukuru hwaMwari, kuti Mwari vane chekuita neupenyu hwako. Mwari vangokuchengetedza, Mwari varamba vachingokuchengetedza. Guys, toda svika panguva yekuramba tichipfuurira mberi pakunamata, chingoti Mwari vari kuitira muvanhu zvakanaka. Guys, Mwari vari kuitira muvanhu zvakanaka. Nhasi, nhasi chaiko chaiko, nhasi chete ndareceiva three testimonies, one from a guy, two from women, vakadzi vakuru. One from a guy, two from women, and I was so humbled. Ndikatomutuza kuti handizivi, tokandibvunza ndaitaura kuti chini zira. I don't know what I was saying. Ndandichitovaudza kandi handitozivi kuti ndisati nezvei, but ndafara ndikati, "Mwari kudzwai, Mwari makanaka." Hanzi panosangana vaviri muzita rangu, ndichange ndiripo, ndiri wetatu. Patiri kungoungana tiri vashoma takadaro, pane vari kuita mabreakthrough, guys. Pane vari kuita mabreakthrough. Tazoti at the end of the prayer I'll open for people to come and say nemiromo yavo. But a lot of things, semaprayers iwaya, sejoke joke, vamwe vachitarisira pasi, vamwe vachiseka. Kune vari kutoseka, kune vari kuti tiri kufeka, kune vari kuti tiri kuita clout chasing, kune vari kuti tiri kutaura zvakasiyana siyana pamusoro pemaprayers aya, but tinongoramba tichingoti, "Mwari makanaka, Mwari munoramba muchingori Mwari, Mwari hamusanduki." Zvatakambotaura zviya kuti Mwari Hamuna kufanana nevanhu. Already vanhu vakatojaja, vanhu vakatoona tiri kuita dambe, vanhu vakatoona tiri kutadza kurara tichimirira 12 kuti tiye kuzotamba nezita renyu. Vanhu vakatoona tiri, handisi kuziva kuti mupfungwa dzavo vari kuona chii kana kuti meso avo, but zvisinei, tinongoti Mwari, all is well, ende ticharamba takamira pasoko renyu. Hatisi kuzobviswa nemunhu patakamira, hatisi kuzodziswa kumasure nekuda kwezvinotaurika. As I said yesterday unto you guys kuti tichaattackwa naSatani. The devil will try to use his agent to come to try and tipere power, tive disappointed, tive tingoluza hope. So it's exactly zviri kuda nasatani, but tiri kungondangotaura ngati Mwari, munamato tiri kupfuurira mberi. Whether vataura vakaisa musoro pasi, makumbo mudenga, kana kuti vataura vakakwira pai, kana kuti vati chii, isusu we know our position. Patakamira tiri kuziva. Kana tiri kutamba nezita renyu, kutonga Mwari ndekwenyu. Kana tiri kurevesa zvakare, Mwari ndimunoziva mwoyo yedu. So ndongofara zvangu kuti vari kuitigwa zvakanaka, vari kuitigwa zvakanaka. Chishuwo changu kuti panopera, patinopedza August iyeyo akunopera, vese vane zvishuwo zvavo, vese vakaremerwa, vese vakaneta, vese vakatakura kurema, vese vane maproblems vasiri kukwanisa kushiya neumwe munhu, kuti pakupedzisira kwacho Mwari vange vazarura, Mwari vange vapindira. Munamato zvakare wekuti vese vari kurwadziwa, vese vakarwadziswa kubva vari vana vadiki, vese vanochema zuva nezuva, vese vasina direction mukati meupenyu hwavo, vese vasingazivi kuti mangwana vachafuma vari papi, vasingazivi kuti mangwana vachafuma chidyei, ndinongoti Mwari, patinopedzera prayer, munenge munavo, munenge muripo, munenge mavataridza Mwari purpose yeupenyu hwavo, munenge masandura zvimiro zvavo, munenge masandura masituations avo, nokuti takagara takadai Mwari, hakuna ari kuzosara aine situation yake. Pamunosvika imimi Mwari, munosandura situation. Hapana panosvika Mwari, ndakambokudzai, vakadisappear, munhu achisara akadaro. Pavanosvika pese vanomake sure kuti vachinja situation. So munhu wese ari pano, munamato wangu kuti urambe wakamira. It does not hurt 10 minutes or 5 minutes dzatinoita pano, hadzirwadzi kuti ungomirira unewo uchichema uri kwauri, ungoti, "Mwari, pari kurangarirwa vamwe, neni ndirangarireiwo." Mwari, pamuri kupfuura muchibata vamwe, Mwari, neni ndibateiwo. Mwari, pamuri kupfuura muchitsvaga venyu, neni Mwari nditsvageiwo. Mwari, pamuri kudongorera venyu, Mwari, neni ndidongorereiwo. Handitika uri kwauri ikoko, ungozouya uchitaura kuti, "Ini Mwari vakandiitira zvakanda, ndatopererwa, ndanga ndatokundikana, ndanga kuti ndakamira papi, asi Mwari vakandirangarira." Asi Mwari, like play, like play, vanhu vachitaura zvavanotaura, asi Mwari vaita zvakanaka, nokuti ndiMwari. Vachatiitira zvakanaka tese. Hakuna acharamba achichema achiti, "Ndine negative answer, Mwari, zvinhu zvangu hazvina kupindurwa," nokuti Mwari ndiMwari vanoedza, vanoanswer maprayers ese. Mwari ndiMwari vasina favour. Mwari ndiMwari vasingatarisi mota yauri kufamba nayo. Mwari ndiMwari vasingatarisi mari yavo iri muakaunti mako. Mwari ndiMwari vasingatarisi colour yako. Mwari ndiMwari vasingatarisi skin yako. Mwari ndiMwari vasingatarisi kuti wakamuumbikana zvakaita sei. Mwari vanongotida zvakafanana. Mwari ndiMwari wemunhu wese. Pana Mwari hapana mupfupi, hapana murefu. Pana Mwari hapana murombo, hapana mupfumi. Pana Mwari hapana mutema, hapana mutsvuku. Pana Mwari hapana mutete, hapana mukobvu. Pana Mwari hapana akanaka, hapana akaipa. Pamberi paMwari ziso ravo rinoona zvakafanana. Tiri vanhu vakaenzana. Kana vakatarisa tese, vanoona hwayana dzavo, vanoona vanhu vakaenzana, vanoona hwayana dzavo dziri kutongofudzwa dzakafanana zvadzo, dzichimwenda dzakadaro. Handichimaona. Saka ngatipfurirei mberi nekunamata tiri kwatiri ikoko. Again, if you feel kuti unoda kuzoleadawo in prayer, handirambidze munhu, guys. Tikuda kuenda takadaro. Kana if you feel kuti unodawo kuya pandongotanga, tongoziva kuti ndiwe kuleada prayer, ndinongokuadda and then you lead us into prayer takateerera. Chatiri kungoda kutaura naMwari, chatiri kutsvaga umambo hwekudenga, chatiri kutsvaga kuswedera pedyo nesoko raMwari, chatiri kutsvaga i the kingdom of heaven. Chatiri kutsvaga, tiri kutsvaga to unlock the gates of heaven, tiri kutsvaga to open the windows of heaven. We are trying kutsvaga Mwari, tiri kutsvaga kutokonya Jehovha, kusundidzira Mwari, kuvapa manyemwe, kuvapa manyukunyu, kuti Mwari, tiri pano. Mwari, tiri kudana muzita renyu. Hanzi pavanodamwa muzita ravo vanogara. Paunodana muzita raMwari chete, Mwari presence yavo inenge iripo. Pese patinoti, "Mwari Jehovha, burukai nepano, pfuurai nepano," hanzi vanogara murumbidzo dzavo. Pese patinorumbidza tichiimba nemadiscord paya tichiti, "Mwari makatendeka, Mwari makatendeka," tiri kurumbidza, vanogara murumbidzo dzavo. Vanenge vakatogara murumbidzo dzavo, vanenge vakatomira varimo murumbidzo dzavo. Havasi kuzombofa vakatadza kukuitira zvakanaka iwewe, nekuti mudikani, kune munhu ari kutaura zvaari kutaura. Havasi kutombofa vakatadza kuitira zvakanaka iwewe nokuti murume wako ari kubaya baya kumeso achikudza kuti you are useless. Hamwari havasi kuzombofa vakatadza kukuropafadza vanhu akuitira zvavakakurongera kati muupenyu hwako, nenyaya yekuti kubasa kwako kune vanhu vari kukuvenga, nenyaya yekuti kubasa kwako kune vanhu vari kukurongera hora. Mwari havasi kuzombofa vakatadza kuitira zvakanaka, mudikani, nekuti wakavata panhovo uri kuti ndinorwara, nekuti Mwari ndiMwari veriponeso, ndiMwari veriponeso. Kana vachinge vasvika paJorodhani rekuporesa, nevari kuti hatimuki, nevari kuti tine zvirwere zviri kutinetsa zvakadai so, pavanenge vapfuura napo, vanomeka sure kuti vanosiya vashandura upenyu hwemunhu. Vanomeka sure. Ukaona Mwari vachisvika vachibva pauri, uchisara uri sezvauri pavasvika panzvimbo, uzoti pane dambudziko ipapo, pane problem, because whenever the presence of God visits us, guys, we need to have a change. When the presence of God is amongst us, guys, we need to see a change in our lives. Tikaramba tiri zvatiri, then there's something wrong. Mwari panosvika, vanochinja chimiro, vanochinja munhu, vanochinja matauriro, vanochinja mafungiro, vanochinja maonero, vanochinja zvizhinji pamunhu kana Mwari vachinge vasvika. Havasi Mwari vanongopfuura vodarika vokusiya wakadaro. Hanzi, "I am the same God today, tomorrow and forever." Ndiri Mwari vasingasanduki. Mwari, Mwari vevaroyi, Mwari vemahure, Mwari vevakazvidzika, Mwari vevanosekwa, Mwari vevanotukwa, Mwari vevanonzi havana basa, Mwari vevanhu vanotasigwa pasi. Ndopavari kutsvaga ivapo. Paunotasirwa pasi paya paya, you people are moving the heart of God. Paunenge uchisekwa uchinzi hauna basa, the heart of God is being shaken. Paunenge uchitarisigwa kubasa uchiti uyu toda kutotsvaga matricks ekuti timudzinge pano, haana kana nebasa rese, mwoyo waMwari unoshekiwa. People, those people that are saying a lot of things, vanenge vachitobata mwoyo waMwari. Hanzi mwoyo waMwari, ukaona Mwari vakurwadziwa, Mwari ukaona panodonhedza Mwari munozi, do you know kuti Mwari vanodonhedza musodzi sometimes? Mwari vanotarisa, vadonhedza musodzi. Vakaona vanyanya kushungurudzika, vakaona vanyanya kuchema, vakaona vanyanya kubati, vanobatikana Mwari, nekuti ndize merciful God, ndiMwari vane tsitsi, ndiMwari vane tsitsi, vanobatikana. Chinangwa, havadi kukuona uchishupika, havadi kukuona uchichema. Vakauya kuzopukuta musodzi yako, vakauya kuzotinyaradza tese, vakauya kuzotisumudza tese, vakauya kuzotibata maoko nekufamba nesu patinenge tichifunga tasara tiri tega, tichakwanisi kuti tifambe. Mwari varipo pakutisuzvuzvurudza. Mwari varipo pakuti hold our hands and walk with us in the path yatinenge tichiza kufamba tega. Mukati memhinzwa dziri kubaya imomo, Mwari vanobata maoko edu, famba nesu. Mukati mematombo ari kubaya imomo, Mwari vanobata maoko edu, vopinda nesu imomo. Mukati megungwa dzvuku rekuti hariyambukiki, tichiriona kudai tinotofunga kuti ndopatagumira, ndopataperera pano, Mwari vanocreata road. Mwari vanovhura nzira mukati megungwa tsvuku. Unonga uchipinda nemo, ende mvura hauioni, unopinda, nekuti ndize God of all the impossibilities. Zvatinoti hazviitiki, kuna Mwari zvinoitika. Hakuna chinoramba kuna Mwari. Faith yako nhasi, ukazviudza kuti ini ndiri kurwara, mangwana ndiri kutomuka ndichifamba, kana kuti izvozvi ndakutomuka panhovo pandakavata, ndakutofamba, mangwana unodzoka pane testimony kuti ndakataura sefani nemuromo wangu kuti ndanga ndakarara, ndakutomuka, ndanyanya kurara, ndakutomuka ndifambe, ndakamuka ndikafamba. Let's test God, let's test God. Timuedze Mwari uyu. Vanoti, "Ndiedzei muone kana ndichikundikana." Ndivo vanodaro, "Ndiedzei muone kana ndichikundikana." Hanzi, "Is there anything that is too big for me?" Chiripo here chakakura kundidarika? Your sickness yakurarama nayo is not too good, too, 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 too big for God. Zvauri kufeela right now is not too big for God. Zvokuti wakasiyiwa nemurume is not too big for God. Zvauri kusuvira nemwoyo wako zvokuti handina chikafu is not too big. Hakuna dambudziko riri too big for God. Mwari kana vakatarisa, vakatarisa mudikani, vanoona gold ravo, vanoona gold ravo. Gold rakamirira kuponeswa, gold rakamirira kusangana nezvakawanda, gold rakamirira kukundiswa paunotadza. Pane my sister ari kunyora kuti, "I am sick, I pray for healing." My sister, we want to pray with you and we want you to receive your healing, nokuti Mwari vedu ndiMwari vanoporesa. Hanzi ndiMwari zvoshamisa, ndivo mutangi nekugumisira, the genesis and the end of our lives. Ndivo muporesi mukuru, ndo jekiseni hombe raMweya Mutsvene. Hapana pavanosvika pauri vagokupfuura iwe usina kupora. Toda kuti madekana anhasi, mangwanani anhasi, my sister neuyo Elina zvakare, kuti mungobatirira muti, "Mwari, You don't even have to say a lot of words, just to say, "Mwari, ndirangarirewo mangwanana nhasi." Pari kunamatwa nevamwe vari kudzimba dzavo, vari kwavari ikoko. Mwari, pfuuraiwo nepandiri. I need your instant healing. Mwari, ndiri kutoda healing yekuti mundibate. I need to wake up with a change. Ndinoda kuti pandinomuka, ndoda kumuka ndiine sanduko. Mwari, ndoda kuona ukuru hwenyu, ndoda kuona umambo hwenyu. God, I need to testify. I need to show the world that you exist. I need to show the vavengi vese kuti Mwari muriko, ende Mwari muneni, ende Mwari hamundisiyi. That's what you need to do. Just that's exactly what you just need to do. You don't have kuti utaure zvakawanda wanda, uzviwisire pasi, udii. Just have faith and trust in the process. Trust in the process. Trust in God. There is going to be a transition that is going to happen in your life. There's going to be a transition that is going to happen in your body. Allow the process to take part. Allow God to lead in that process. Allow God to heal you zvauri kuda, because hakuna Mwari vatinonamata ndimwari vasingavhundutswi nechirwere. Hatinei nekuziva chigwere chako chakamira sei, chigwere chacho chakamira sei kana chakadini, handitika. Pachatongoziva ndechekuti uri mukundi nekupfurikidza. You are more than a conqueror, and whatever that you declare with your mouth, it shall happen, for it cannot be otherwise. Ngatifugame tiri kwatiri, tinamati. Baba, toda kupai mbiri, toda kutendai Jehovha mangwanana nhasi. Mazvita, mutsvene vatsvene. Mazvita, Mwari vakatendeka, Mwari venyasha, Mwari verudo. Baba, tasvika zvakare Jehovha panguva ino, Baba, yekuti tichipfuurira mberi nekukudedzai. Mwari, tiri kukudanai, Mwari wangu Jehovha, kuti pfuurai nepano mangwanana nhasi. Baba, darikai nepano mangwanana nhasi. Jehovha Mwari, varipo vari kurwara pakati pedu. Mwari, varipo vari kubatikana mukati menyama dzavo. Mwari, tinoti, Mwari wangu, darikai nepano mangwanana nhasi. Baba, pfuurai nepano. Jehovha Mwari, varangarireiwo mangwanana nhasi. Jehovha Mwari wangu, pamunosvika, Baba, varambi vakadaro. Jehovha, pamunodarika nepo, Mwari, hatirambi takadaro. Jehovha, pane zvinofanirwa kuitika kati muupenyu hwedu, tione sanduko. Mwari, Baba, we are talking, Jehovha Baba, healing right now, my God. Father, we are speaking healing upon their bodies, my Lord. Father, we speak healing, Jehovah, in their bodies right now, in the name of Jesus, Almighty God. Baba, ndinotaura zvakare kuponeswa kwavo. Mwari, we are declaring, Jehovah, we are declaring right now, my God. Tiri kuti ngavaponeswe right now in the name of Jesus, my God. Mwari wangu, nezita raJesu, Baba, batai zvakare Jehovha pese panorwadza mukati menhengo dzavo. Mwari, ndimi musiri kuziva pari kuita zvakanaka mukati mavo. Mwari, Baba, tinongotenda kwamuri. Mwari, Baba, tinokupai mbiri. We give you all the adoration, my God. Father, we give you all the glory and the honor this morning, my Lord. Father, we want to glorify your name for their healing, my Lord, for they have already been healed, my Lord. Mwari, vatoporeswa nechekare. Baba, tinotenda kubata kwenyu kati muupenyu hwavo, Mwari, nokuti vatoporeswa nechekare. Baba, tinokupai mbiri. Mwari, Baba, tinonamata zvakare Jehovha. Mazvita, mutsvene wavatsvene. Mwari wangu, ndaswera makatichengeta. Mwari, tasvika panguva ino, Baba, tiri pasi peruoko rwenyu, pasi peumambo hwenyu. Mwari wangu, hamukundikani. Mwari, hamunyadzisi. Muri Mwari vasingatadzi zvakare Jehovha zvavakavimbisa musoko ravo. Chimwe nechimwe chamakataura musoko renyu, Baba, munomeka sure, Baba, kuti mazadzikisa. Chimwe nechimwe chamakavimbisa zvakare Jehovha, munomeka sure, Baba, kuti mazadzikisa. Baba, we just need to stand on our position, my Lord. We just need to keep on calling unto your name, oh Lord. We just need to keep on having that faith in you, my God, that there is nothing that is too big for you, my Lord. There is no situation or problem that is too big for you, my God. There is no situation that is permanent in our lives, Almighty God. Baba, ndinonamata mangwanana nhasi. Tenzi, mazvita, mutsvene wavatsvene. Mazvita, Baba. Pfuurirai mberi nokubata nekunyaradza vana venyu. Mwari, zviripo zvakasiyana siyana, Baba, zvari kusangana nazvo, Mwari, zvatisingazivi. Baba, Baba, munoziva mumwe nemumwe pakati pedu. Baba, pfuurirai mberi, Baba, nekurapa zvakare Jehovha mwoyo yakapwanyika. Pfuurirai mberi nekubata zvakare Jehovha those broken hearts, my Lord. Baba, mend the broken hearts, Jehovah, this morning, my Lord. Whatever problems, whatever, Jehovah, maproblem, miedzo yavakatakurana nayo, Mwari, ndaingokumbira, Jehovha wangu wehondo, Mwari vakatendeka, kuti Baba, pfuuraiwo nepano. Mwari, pfuurai nemukati memumwe nemumwe, mukati meimba imwe neimwe yemunhu ari pano. Mwari, mukati meupenyu hwumwe nemumwe ari pano, Baba, pfuurai nepo zvakare Jehovha. Mwari, pfuurai nepo. Mwari wangu, mugadzirise zvakare zvakaminama. Mwari, Baba, ndinonamata ndichiti, Baba, vavengi makataura kuti 10,000 will come, Jehovah, from another direction, my Lord, but they will flee with a different direction, Jehovah, upon realizing, Jehovah, kuti we are surrounded by the angels of heaven, my God. Baba, tine maangels edu anotikomberedza nguva nemisi. Mwari, Baba, we are undefeated, my Lord. We are undefeated, Jehovah. Tisi masoja ehondo, Jehovha Mwari. Tiri masoja ehondo dzenyu, Baba. Baba, ndaingonamata zvakare mangwana nhasi. Baba, ndaikumbira mutipe strength. Give each and everyone strength, my God, kuramba takamira pasoko renyu. Mwari, zvakawanda zvinouya zvinotidonhedza. Mwari, zvakawanda zvinouya zvinoda kutidhonza, Mwari, tibve pasoko renyu, pazita renyu. Mwari, kuti tidzokere kumasure, Mwari, kuti Satan, kingdom yadevil igoseka, Mwari, kingdom yadevil, Baba, igotaura kuti takazvitaura isu, hakuna kwazvinoenda, takavaona isusu, hapana kwazvaienda. Asi Mwari wangu, tinokudanai panguva ine mangwanani, Mwari, chiti Jehovha wangu, tiri vanhu, Baba, tinokundikana, tiri vanhu tinogona kuda kudzokera kumasure, Mwari. Asi mangwanani nhasi, pfuurai mberi makabata mukati meupenyu hwedu, Mwari. Pfuurai mberi, Mwari, muchitirwira, Jehovha. Tiwirirei hondo zvakare, Jehovha, dzatisingaoni. Tiwirirei hondo zvakare, Jehovha, dzatisingaoni muchadenga umu, Mwari. Tiwirirei hondo dzatinoona even nemeso edu, Mwari. Dzimwe dzacho tidzidzisei, Jehovha wangu, kuti hondo idzi dzidarike, Mwari. Tidzidzisei zvakare, Jehovha Baba, soko renyu zvamunoda, Mwari. Baba, ndinonamata, Ishe wamasimba, Mwari, ndichinyaradzai mastorms ese ari kusimuka meupenyu hwevanhu. Baba, handizivi kuti mastorms api, chichiri kuitika, Mwari, but imi, Mwari, munoziva. You know better, my Lord. Changu, Jehovha, ndaingokumbira, Baba, kuti panguva ino, Mwari, every storm, Jehovha Baba, must shut up, my Lord. Every storm, Jehovha, must be calm right now nezita raJesu. Baba, hakuna hondo inofanirwa kupopota mukati meupenyu hwemunhu, Mwari. Hondo dzese ngadzinyaradzwe panguva nayo nhasi nezita raJesu, nokuti muri Mwari vanotigonera. Batai imba imwe neumwe yeumwe neumwe ari pano, Baba. Batai zvakare mwoyo weumwe neumwe ari pano, Baba. Batai zvakare, Jehovha, maoko eumwe neumwe ari pano, Baba. Maoko anoshanda, Baba, ropafadzai. Jehovha, ropafadzai maoko anoshandira, Mwari. Pfungwa zvakare, Jehovha, Baba, dzinofunga kushanda, Mwari, ropafadzai pfungwa idzodzo, Ishe wangu wamasimba. Mwari, munogona. Kumabasa kwavanoenda kwakasiyana-siyana, Mwari, ndinonamatira favor yenyu, Jehovha. I pray for your favor pese pavanosvika kumabasa, Mwari. Paonekwe something that will be glowing, Jehovha, upon their heads, my God. Misoro yavo inge yakasongedzwa nemafuta ekupenya, Mwari, mafuta efavor, Mwari, anointing yefavor, Jehovha. Baba, I pray for promotions for them, my Lord. I pray for promotions for them, Jehovha. I pray zvakare, Jehovha Baba, kunyange nehondo dzingasimuka kumarudzi, Mwari, kwatinoberekwa, tinorayira nekuparadza mweya yenzvimbo, mweya yemarudzi, mweya yakaipa inobva kuvavengi, mweya yakaipa inobva kumvura dzakasviba. Mwari, ndinonamata manguva ine mangwanani, Mwari, titi Ishe wangu wamasimba, Mwari, munogona. Baba, tinzvengesei, tirwirei, Mwari, tirwirwei zvakare. Zviripo zvizhinji in the spiritual realm, my God, zvinoitika zvatisingazivi, zvatisingaoni. Baba, taingokumbira kuti, Mwari, mutirwire. Baba, tirwirei. Jehovha wangu wehondo, tirwirei. Ishe wangu wamasimba, Mwari, munogona. Tinzvengesei, Ishe wangu wamasimba, makatendeka. Baba, tiri kurarama zvakare, Jehovha, mazuva ano, Mwari, kunyange nevamwe vanenge vachida kutiparadza, Jehovha, tisina kuvakanganisira. Mwari, variko vari kuchera makomba, Mwari, vachicherera isusu makomba. Mwari, varipo zvakare, Jehovha, vari busy kurodza mapfumo, Mwari, kurodzera isusu. Baba, variko right now, Baba, as we are speaking, vakabata zvimakalabashi zvavo, Mwari, vari busy kuda kuputsa, kugadzira altar yekuda kuputsira munhu zita, Mwari, munhu, Jehovha, wavasinei naye. Baba, ndaingonamata, Baba, nchiti ngazvidzokere kwazvinobva, Mwari. Baba, ngazviendeswe kwazvinobva, Jehovha. Umwe nemumwe anosuvira munhu chakaipa, umwe nemumwe ari kuchera gomba achicherera umwe munhu, Baba, ndaingonamata mangwana nhasi kuti ave iye muridzi wegomba iroro, Mwari, awire mugomba rake rari kucherera umwe munhu. Baba, vangave veukama, vangave vatisingazivi, vangave vatinosangana navo mukufamba, Mwari wangu, ari kuchera gomba ngaawire mariri iye muridzi waro. Ishe wamasimba, Baba, ndaingonamata, Jehovha, mangwana nhasi chiti Ishe wangu, Mwari, makatendeka. Hakuna munondo, Baba, hakuna pfumo, hakuna bakatwa richavedzerwa munhu ari pano, Baba, richabaya munhu ari pano. Mwari, pfumo richatendeuka rodzokera kwariri kutumwa, kwariri kubva ikoko, Mwari, richanobaya iye ari kugadzira pfumo rake. Mwari, richanobaya iye ari kuveza zvakare, Jehovha, munondo wake. Jehovha Baba, tinokupai mbiri, Mwari. Baba, we are going, we are here, Jehovha Baba, moving ahead, Baba, defending the kingdom of the glory. Baba, tiri kuramba tichidefenda kingdom yenyu, Mwari. We are the soldiers, Jehovah. We are your soldiers, Jehovah, standing, Jehovah, in the place to defend your kingdom, my Lord. Mwari wangu wamasimba, Mwari, makatendeka. We are extraordinary mukati mekurarama kwedu, Mwari. We are extraordinary, Jehovha. Hatina kufanana nevamwe, Mwari. Tiri venzvimbo, tiri veimba yerudzi rwokusarudzwa, tiri verudzi rwemba yekusarudzwa, rudzi rwemba yekukunda, Baba, rudzi rwemba isina defeat, Jehovha Baba. Naizvozvo that makes us extraordinary, Jehovha Baba. Ndinokutendai, Mwari, nokuti takatosiyana, Baba, nevamwe. Mwari, ndinokutendai, Mwari, nokuti patinomira tichitama chitata, Baba, patinotaura zita renyu, Mwari, pane zvinoitika. Patinotaura kudai, pane zviri kuitika mukingdom yaSatani. Mwari, patiri kudana muzita renyu, we know, Jehovah, there is havoc in the kingdom of the devil right now. As we are praying to you, Jehovah, we know, Jehovah, kuti kune zviri kuitika, kune hondo, Jehovha Mwari, dziri kusheka nokuti tichitaura nezvezita renyu. Ishe wamasimba, Mwari, munogona. Baba, ndinonamata mangwanani nhasi, Mwari, zvishuwo zvemumwe nemumwe zvemumwoyo make, Mwari, munozviziva. Baba, ropafadzai. Baba, vaitirei zvavanoshuvira mukati memwoyo yavo. Mwari, zvatinoshuvira tese. zvese mukati memwoyo yedu Mwari. Tizadzikisireiwo, Mwari wamasimba ose, munogona. Sandurai, Jehovha, zvimiro zvedu, Mwari. Baba, mugadzire tafura pamberi pedu, Baba, patichadyira vavengi vakatarisa, Mwari, patichange tichibaya, Jehovha, nefork and knife vavengi vachiona, nokuti watinaye, Jehovha, watinovimba maari, watinofamba naye, ndiye mukuru kudarika zvinhu zvose. Tinokupai mbiri, tinokunamatai, Mwari. Takunosvika panguva yekuisa matama pasi, Baba. Mumwe nemumwe ngaakomberedzwe, Mwari. Tinzvengeso, tirote hope dzeumambo. Maspiritual husbands akamira, ngakamirira kuataka vana venyu, tinokushayisa mukana panguva ine mangwanani. Tinoti wabondera, you no longer have room in their lives. Hauna chekuita mukati meupenyu hwavo. Vana ava vanofanirwa kurota hope dzeumambo, vanofanirwa kuvata zviri peaceful, pasina chinodisturba. Tinoti mweya yezvikwambo, mweya yemaspiritual husband inotumirwa, dzokerai kune vanokutuma ikoko, dzokerai kwamakabva, musiyane nevanodana muzita raMwari, musiyane, nokuti you don't qualify to be around them. Baba, ndinonamata mangwanani anhasi, Baba, mumwe nemumwe avate munyasha, avate murunyararo. Baba, mbiri yese piwe kwamuri. Tigosangana zvakare, Jehovha, tiri vapenyu, munyika yevapenyu muzuva ranhasi, nezita raJesu. Baba, tinokutendai, Mwari. We thank you in advance, my Lord, because whatever that we have prayed for, Jehovah, is starting, Jehovah, to manifest, Jehovah, in the spiritual realm, my God. Zvatotanga kuitika, Baba, zviri kutoitika, Mwari, zvichatoitika, Ishe wamasimba ose, nezita raJesu. Ndinokutendai, Mwari wangu, nokuti muri Mwari vasingakundikani. Makanaka, makatendeka, Jehovha, makatendeka, makatendeka, mutsvene. Makanaka, makanaka, Jehovha, makanaka, shumba yerudzi rwaJudha. Makanaka, shumba yerudzi rwaJudha. Makanaka, shumba yerudzi rwaDhavhidhi. Makanaka, shumba yerudzi rwaJudha. Pekusi pese pamunosvika, Mwari, munobhonga. Pamunobhonga hapana chipuka chinomira. Pamunodzvova hakuna munhu anomira. Pamunodzvova, Mwari, ndimi shumba chaiyo chaiyo, ndimi shumba yatinoziva, shumba yerudzi rwaJudha, shumba isina defeat. Baba, tinodana kwamuri mangwanani anhasi. Makatendeka, Ishe wangu, makatendeka, Mwari. Mbiri yese piwe kwamuri nekusingaperi, nezita raJesu, amen. Murarame nyasha, guys. Mwari wakuitei zvakanaka. Tobatana zvakare muchikamu chinotevera. Bless you.